Vana baba, vana mai, izvi zvinotaura kuti Rwanda rwedu zvikarikeni zvichingamidza maropa. Saka ndichakutora vana baba tichireka nekuchireka. Taita challenge yokuti kana vanhu vakatongiwa muri kunonoka kuita payment, vanonoka kuita payment, vamwe vacho muri kunonoka kuita payment nokuwana chaiko chaiko, kana chikutowana kutotsvinya tobva tatumira zvikonzi. Vamwe vacho unotoona kuti kutadza kubhadhara zvake ari kutsvinya. Saka kana wakatadzira mumwe wako kudzidza ungobhadhara. Unyatsonzwisisa? Dzidza kuita sei? Iye makagara pa mukatongwa nzwisisai. Pane imwe nyaya kuti nokugadzika pabhenji apo ungoswera uchitemesa musoro bati chitoziva zvokuti mhosva tiri kutaura zvekunyaya wakaita sei wakaita. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, tese tiri pasi pemutemo, asi panotedza zvinodiwa. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Pombo uri kuwanda, mhosva dziri kuwanda, kushungurudzika mudzimba kuri kuwanda, tiite kushoma. Nyaya dzimwe dzatiri kutonga asi isiri manguva edare dzakati wandei dzokunetsana mudzimba. Pombo kuti munosvika pakuti mufugire hembe uchiti ndozvandaitiwa, sure he, but chakanaka ngatingogara zvakanaka nevakadzi vatikavo. Idai vakadzi venyu chaivo chaivo, kwete vasiri venyu. Muri kunyatsozvinzwisisa? Idai vakadzi venyu chaivo chaivo, panenge wakasungiriwa. Saka ini short ndapedza kutaura, regai sangane nonyaya dzinoda kutaura nambotoona. Kaiwe kuti ndoda kuziva chakundirambidzira kuvaka munzvimbo yangu sabhuku. Zvandinoda kuziva chakundirambidzira gai? Aigogara zviri pasi. Zvandinoda kuziva chakundirambidzira kuvaka. Ndinokunyora kunokuita zvinhu. Taura tinzwe gift. Pamusoro inini nzvimbo yandakapuwa nemuridzi wemunda. Mushure mekunge ndapuwa nzvimbo iyoyo. Taurisa. Mushure mekunge ndapuwa nzvimbo iyoyo. Taura uchiti ndakapuwa nzvimbo nanhengi. Ndakapuwa nzvimbo naCadvet. Ndobva taenda kwasabhuku tichida kuti sabhuku vazive mafambiro ari kuita nyaya. Takaenda zveshoko kwasabhuku takavaudza nyaya. Tavaudza nyaya takaenda panzvimbo yacho takanoona nzvimbo. Taona nzvimbo ndobva tadzoka. Takudzoka ndobva tapedzera nenyaya. Sabhuku bva vaenda naCadvet. Inini bva ndaendawo kumba. Ndobva sabhuku vazoudza Cadvet kuti vanhu vauya navo ndavaona asi vanhu voukama. Handigone kuvabhadharisa mari yekuvamapa mvura asi ndiri kuchiona izvikuita. Ndobva Cadvet auya
ndobva ndandudza nyaya ndobva tabvisa mari yatakabvisa yekupa sabhuku. Mushure menge tabvisa mari ndakaipa yekatibet ndobva aenda nayo ndakazotera chinobvunza kuna sabhuku nasekuru wangu ndikati sekuru mari yandarayira yasvika here, zvikanza mari haisati yasvika asi haisati yasvika ndobva ndati alright gai ndimufonere ndinzwe kuti kose asati asvika. Ndobva ndatraya kumufonera yova ripo panguva yacho iyoyo foni yairinga isingadairwe. Ndobva ini ndati sekuru ndakudzokera kubasa ndobva wati alright. Ndobva ndazomubata abva anditi ndandisati ndasvika but ndikuenda ikoko. Ndobva azoenda ndobva avapo. Ndobva inini ndachitanga kuvaka panhu paya ndatanga kuvaka sabhuku vakamisa vanhu vandandati vaite basa ikoko. Ndobva ndauya ndobva tabvunza chikonzero chaita kuti pamiswe kuvakwa, zvikanzi nasabhuku panapa haasi kuvakwa nekuda kwokuti pane mumwe munhu akapaita akapapuwa. Ndobva ndati ko munhu wacho akapuwa ari kupi, ngaauye kaataura kuti takapuwa panhu pari kuvakwa apa ndepano takapapuwa nemuridzi wenzvimbo, munhu uya haana kuwanika. Ndobva tagara ndobva nyaya yazosvika pakuenda kupolisi. Yaenda kupolisi nyaya takaenda tikanogadziriswa nyaya. Tagadziriswa nyaya zvikanzi nyaya ngaiperere pano, sabhuku moenda mugadzirise nyaya ipere, uyo aite zvaari kuita, imimi mobva mapedza nyaya iyoyo. Ndobva tadzokera kumba hapana akazobva achitaurawo nomumwe musiroyo. Vanga vatsamwawo nezvambawo zvavanga vaudzwa namemba incharge wapamadziva. Tadzokera ininiwo ndobva nguva yacho handina kukwanisa kuzoenderera mberi kuvaka. Ndobva ndambomira ndobva gore rinori ndobva ndakazokwanisa kuti ndichikwanisa kuenderera mberi nokuvaka. Ndakuenderera mberi nokuvaka ndobva sabhuku vaenda futi bva vanomisa vanhu vanga variko ikoko, zvikanzi mirai. Vamiswa vanhu vai ndobva inini ndauya ndobva ndabvunza chikonzero. Ko chikonzero chii? Ingawani paya nyaya itakamboitaura ko nhasi zvadaro sei? Zvikanzi inini ndikutaura kuti panhu apa pavakwe ende inini ndine kodzero yekutozokukumbirira kumunhu wacho wandiri kutaura kuti ndiye akapuwa nzvimbo iyo ndichakukumbirira semuzukuru wangu, ndokukumbirira wozowana kuvaka ipapo. Iwe mira nditange ndagadzirisa nyaya iyoyo. Ndikati ko zvandakamirira kubva gore rakapera nyaya iyi ichingonetsa, ingawani pai takasvika pakuenda kumapurisa nyaya ikanzi yapera, ko chachiri kuramba chinetsa chii? Zvikanzi ini ndikutaura chete kuti apa vakwe ndotokubhejerana baba wangu akakunguwo, hazvisi kuzofa zvakaita kuti panhu apaite pavakwe. Ndikati inini handisi kuona chikonzero chinoita nditadze kuita sei kuvaka. Inini ndiri kuenderera mberi nokuvaka. Zvikanzi aiwa iwe ndoenda kudaro unomhan'ara nyaya iyoyo. Ndikati inini handisi kukwanisa kuita zvinhu izvozvo. Ndobva tagara inini ndobva ndakuenderera mberi nokuita sei nekuvaka. Ndobva vaenda kudare kwachifundumu. Pavakaenda kudare vakanokuremera sekuru vangu nyaya, vanokuremera inini kana munhu akandipa wacho. Ndobva musi wekudare nyaya takasvika, inini ndakanonoka kusvika pandakazongosvika zvichinzi panze apa vakwe, ndo judgment yataurwa. Ndobva handina kukwanisa kubvunza chikonzero nokuti nyaya yanga yatotongwa kare ndisipo. Ndobva inini ndazoti haina kudzidzikana nemaitiro aitwa nyaya ndakuenda kudare kwachifu Nyamaro. Ndo mawere andaita kuno.
Ini dengan isi. ndeyekuti mukomana uyu pasitendi ari kutaura kuti akapuwa mukomana uyu munhu akamupa sitendi wautaura zvake haasi muvhireji mamutero aimbenga ati naamai vake vari muvhireji amai tokwatengesa musha vaoneka after 5 to 6 years on the line ndopaakadzoka nhasi autinaura kutengesa ndopaakadzoka achitengesera munhu nzvimbo ndozvandakaramba kuti zvakadaro hakuna ndozvandakaramba kuti zvakadaro hakuna sei ndakazonyoresa mukoma wamusekuru waka zita rako kuenda nakwamako pamusana wekuti mwana uyu nhoroondo yemukomana haizivi asi mukoma wangu nhoroondo aiziva kuti munhu ikwayo haasisiri muvhireji mamutero akabva kudhara naamai vake uoyo watengesa kuti stendi munzvimbo ivo mukoma aiziva nhoroondo mwana watasamari ndopandikazoenda kudana mukoma kuti dare nachoona kuti munhu akukonzesa zvose zina mukoma wangu mukoma wangu Alright, tidzoke kumashure handiti kanzwa zvichinzi uyo akatengeserwa vanhu akawana nzvimbo nezita rakadhibeti ndizvo ndizvo unomuziva kadhibeti mati unomuziva here kadhibeti kadhibeti unomuziva aimbenge ari muvhireji mamutero kudhara pachinasabhuka ngaripo saka amai ako akazotengesa musha vatengesera imani mudhube pamusha paya akatengesa ndopaigara naamai vake vaoneka muvhireji pavaenda pachose raitigomirai mukadaro ndobva pataurwa futi kuti imi musabhuku makati munoda cheguru uyo akazotuma kadhibeti nemari kuti ava yakupei ndizvo here tozomunyepa izvo manyepo hamuna mari yamukapiwa handina wanzo zvataurika nyaya iyi takatomboenda nayo kupolisi ava wakabvuma kadhibeti wakapa mari ndiyemu simukatora vakabvuma vakanzi namemba inchaji wepamadziva timbomirai pa totambofamba nepandataura ndiwo wakapuwa mari iwe kuti uende kubasa buku yanga iri mari yanga $180 Makawapa ndakavapa ndakapinda nashimu asati afa itwanyaradzo last week nemuzukuru wavo boza rakapa marendi avani awa vakiri kuchikura sumukatidzo kuchikura munonzanisa renyu munonzanisa zita renyu munonzanisa Francis chitaura zvei uyu munin'ina wavo akatya mari yekumaka vanomaka 250 pakumaka saka uyu manje anga asina mari manga atenga masimenti uyu ndikuzoya kutaura ini ndine ndatora mari ketuketi 180 ndikati chienda unomupa pasara $80 unomukumbireke sikuzi una mukadzi akakaremera handifunge kuti achavaka manje takutomira mati makamupa mari 180 ndiyamukamutambidza endera inde ndaufawo 180 ndikati basa rakutomira ndo mari yake nemasimenti takutosungira mukadzi uri kuti aendezve basa ratomira kutozotanga murinowe uyu ndokubva aenda nemari iyoyo ikoko ndopakazotanga uyu munin'ina wangu akunyembera kwamana kuti pane munhu ane motikari yebhuku azodai uyu ndokuzobvisa $2 emafoni kuti amufonere uyu neuyu vabva kubasa kwavo nokuyanga kumugarira sabhuku kuti adiedze vanhu vaye sabhuku yabhangonzvekanzvera uyezve pakamupa 180 akabva aenda kumozambique aenda mazidiko abva aenda kumozambique anoona ngatemba chine masimba chinoona kumozambique ikoko zvine zvimwana yatanga kuvaka munin'ina wangu anyara kudhimanda futi $80 iye kuti chita 250 pakokoti wechimira ukama houyu neni baba wangu inini baba wake ndiye mukuru baba wangu ndenhanga 2 kozvitadana 3 musi wa4 saka andopatya ipapo manje saka ndoba akandikrasha kwamutumba amutumba akandiwa zvoisa sabhuku inini ndisiri sabhuku manje vakudikrasha vakutoka zvimwe zvedu zvemadzinza zvisina nebasa rese ndokumazira
Anzi vakapuwa mari vakapuwa $180 vakapuwa mari papasara $80 so mari yakasara kuti mupese kupuwa andakupuwa mari kubvira pokutanga chapo ndakaramboti panapa pavape zvimwe zvisari nazvo ndakazoita zvokuti vakandipa mari kunyemba saka mari vakandipa vachiti ndeyekuti chikonzero chaicho chaita kuti muti apa panapa pavakwe chikonzero chaita kuti apa vapo ndopokuti handingati munhu apa kwabushu wauya kutengesa nzvimbo muvillage mangu uya mumuzivero iyeyo uyu muzukuru wangu ndiakatengeserwa kwako saka tinokutarisai kuti mupe pokuti avake tinokutarisai kuti mupe pokuti avake aiwa uipoku akatiromupa handimbomurambira chandikuramba chete chandakaramba kana vese ndakaudza kuti ndichokuti munhu uyu wakazeka vanzi kabhetu ndiani ari kuya muvillage woita izvozvo ndakubvunzai kuti munomuziva here kabhetu pokati chii kabhetu handimuzivi aibheka ari muvillage asi vakaenda saka ndingati ndanifunga kuti uchadinzwisisa mazvizvo pandati nyaya ingaisataura ungazvozvitaura ndine zvandandaona ndine matauro anga achida kuita ndosaka wanda ndati nyaya ndaasingada kuti itese itaura nokuti ndine basa rangu ndiri kutonga vanhu ndine zvandinotarisa ndoona kuti izvi zvinoita here izvi hazviita uzvinzwisisa chakakosha pamusoro penyika kuita zvakanaka uyu wati muzukuru wako unotoda kuti avake ina ndichataura sezvekutaura zvakanaka basa nazvo iwe ndasekuru wako vanongokupa uchivaka uchiziva kuti ndasekuru vano uzvinzwa usapota uchipira dare sabhuku wazvinzwa handichada kunzwa nezvekuita handichada kuti upota uchipira sabhuku baba wako unovaka nokuwirirana sabhuku kwete kuti mambonyamura kuti vaka pamutumba hamusi kwangu ndokwana ndokwamutumba iye ndiye mutumba asi ngaasekuru wako hata anokupa kuti uvaka uzvinzwa ngatauri kuti asekuru sori nezvakabatika asi ndi mwana wenyu maudzi mazvinoko unotudi norudo rwamwana ndikutaura nerudo rwamwana chandikuda kuti pachene ndokokuti uyo yakuya achitengesa uyo pachena inoti akaita zvinhu zvisiri notenauzetemo kuramba vese vanokwamisa kutaura vese handinakada basa navo ndinobasa newewe uri mutungamiri ndopandobasa napo ndosaka ndati nzwaini zvandakuita changamiri ndosokuti mwana waita kudedzera vanhu vese vari muvillage mangu ovaudza zvandaita sekuru wangu zve ndaitotadza because kwese kwaenda achitaura zvisina asi atanga andichenyewa kuvanhu veseiwe ukadaro kwakayakumba kwako ndakarega kugamuchira norudo ndikakuudza zvinoita leadership ndoda kuti uzwe andisomivhiriji andakana basa naro handisuna kana vhiriji andakana basa naro ndoda kuti uzwe zvandikutaura ini rega ndikuudzi iwene ipopa akahetsura uyo anomumbera ndiani aiwozishwa akahetsura uyo anomumbera ndiani nai iwe ukahetsura anomumbera ndiani futi nai hatidaro ukagadzwa kuti uri mutungamiri ukagadzwa kuti usangane nezvese ukagadzwa kuti usangane nemiedzo usashedze village akanakasa muvillage uri mutombo unofanira kusangana nezvese nhasi ataura pamberi pedare pamambo kuti no ndindakuudza kuti taura kuti wakatadza zvawaita kuna sekuru uda zvipi zvodaita zvakutaura hausi kundinzwa ndabanzwa mambo ndine zvandoda kutsanangura padini pandoda kutsanangura ndopokuti kana wamashonda atombomudza kuti mira madhunduri iwayo ukwacho kune vanhu ana huku imwe naana chiyambo handitika vari mumadhunduri iwayo mumwe akavaka mumwe asati avaka kumberi kwavo ndokwaanga akakandwa saka chokutanga ndoda kutanga ndaziva kune vanhu ivavo ndakatombavafonera nefoni yako kuti aumana uyai kunoti kudai doziva kuti nzvimbo yenyu yakamira sei pano avakati nzvimbo yavo inosvika uko paakapuwa ndakutokumbira kwavari asi kana nzvimbo yavo isikasvikoku ndotoziva kuti asara iyi ndiyasabu teerera unhu teera kuudza nhasi munhu akatama akaenda paaenda
kana akaonekana akadikana akati andiko ndiri kubhuwa munda wako unenge unooma sambo zvinhu zvese zvinooma sambo zvinhu zvese zvinooma saka hauna chokushedzera munhu ndaungokuudza imi nyaya iti ukadaro pakutonga unokodzera confusion ndinonyatsokuudza zvinoitika iwewo mutungamiri wati muzukuru wako muzwire nyasha wazvinzwa mazvimbo tena zvindikutaura handisi mukutonga kana utozoenda kuna mutumboti mambonyama patonga kwete handisi kuda izvo ndati nini no indoita mama wako avake murudo baba wako ndianiwe iwe nai kana tisingakanganise unotidana musiwa nditi nai saka takaona nababoina nanyamaseu zvinzoka nemagariro avaita sotaura zvakaonde tiri kuti isusu kana iwewo futi mudzidzi akugara pasi nomunin'ina wako zvinzoka zvinoitika zvidarika asi tiri kuti inini ukatsvaka zvakawanda watadza mazvimbokupa indoropa mwana vake muri mega pasina zvimwe zvinhu chete unoti kudina murudo mambo lupanze singatende ngatotsvaga pambasira wozapa anga asina kubaka saka vana uku vari kutaura ndichakavapa naimoti asati avakana iye vari 3 ndinozapa vanoperera vose chinyarara inoti initutiiwe rega zvandoda kuudza iwe azvinosoreka pana vanhu vesatu kuti ndisimuke vana pazviti ndinozvoda kutaura kuti ndisimuke vana pazviti azviti ndichataura newe imbonimira ari panzi nyaya yapera uda kutaure iye munin'ina wangu ndakaita kuti ndimukwirire muno muzvino ndaona matongere andinakira munin'ina ndakamuka bhukuro pamberi pangu vachifundira namutumba anokanganwa kuti ndiri mukoma wake izvozvi nokuti akakwirira inini nyaya pakuti ati mupurisa wamambo akuti ati wake uyaine mwana nokuyu zvinosamani akanga rakasunga inini ndikatonogara ipapo ndikakurira kuti pamusoro mukoma kwemimi sei vanhu vanouya apo vana vacha mwana wangu apara mhosva ndiamufanira kutonga bunzai vakaita timakisisimu tisina kunaka ndinomunin'ina wangu yazvino ndinomukwira darera ndinotishavataaaa ukama hwapera ndichadakukuona futi vakaita zvozvo namutumba ipapo asi vanhu vese vakatakisa soigararekaito zvazvisingataurikana anza kana wati amene kuti todzoka tibhadhare mari kuti tongere munin'ina tigarisane munin'ina wangu chaiyo vashe vakatoeletsa apera iratopera toda kutorufiwa saka zvokuti mumirira uyu mandi wakamupa gukuro kuti ukama wapera asi waperera apa moyo wangu ubatikana ndisaka ndandafunga kuti shava ndikozodzoka muchigadzirise ndikwire dare pamuzotigadzirisa nokuti munin'ina wangu amufurwa nevanhu ndirasaiyo iriyo kwira dare kuti muyanani aiyo unokodzero right ndakita pane imba iwo chinyarara daiwe padara munowatora pandara munowatora ndichiuya wazokutanga kutaura kusvikana zvino ndichitaura zvandachitaura nyaya dzi dzakachitoka ungochidziona ndadziona ndadziona dzinoita kuti muve vanhu muve vanhu uyu pano zvasisira kutaura nemisi pakadai zvinoda kumuudza chete zvandichamudza chete ndichataura zvino kana zvapedza wanzo nditoimekesi yapera